Baba varume hamuna muno munyika ndakagara 3 years andina wandakaona kaya kuzondipfimba in 3 years andina wandakaona 3 years andina Naita warua. Kagirani pamwe chete. Patana maribore vabwira mgetete tinotenda makadikwana kwabanana bai tatenda zvikuru kwaita hapo shungu vana venyu ngavachisa manja tikaire nyore Tinotenda mzukuru. Msoro yedala. Ini nyaya yangu yakamira sekudai. Tukumbira kuti mutaurise kuti vanhu vanzwe. Ini nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakafambidzana na baba unoitwa Sebastian Chumpaka. Kumakore. Ndichirarama ndiri mukati memba yavaguru. Paine zvikonzero zvakandipa kuti ndidaro. Ndasangana navaChumpaka vandipfimba
mukutaura ndibva tanzvanana pane zvatakataura ivo vachitaura kuti vanenge vaine dambudziko kumba kwavo ini chitaura kuti handine dambudziko kumba kwangu tawirirana kuti nematambudziko edu aya tinogona kuzorarama tiri pamwe chete. Zvadaro ndiri mumba magoro kudaro mukufamba kwenguva hanzi rine manyanga ari putivi kufambidzana kwangu naChiMupaka kwabva kabuda pachena kabuda pachena saizvozvo mumba mangu makanga maane dambudziko rokuti manga musararamike zvakanaka zvokuti ndaifunga kuti ndogona kana kutochekwa kana kutourayiwa chaiko nokuti nyaya yakanga yabuda pachena. Ini noona kuona kuti munhu wandaishungurudzirwa wandaita naye mhosva akanga asina mudzimai. Pfungwa dzangu dzakandiudza kuti ini ndinogona kungobuda pamagoro macho ndonorarama nemunhu wacho akaita sei wandandichidanana naye. Asi nemurume wangu handina kumubudira pachena tichiri pamagoro kuti ndonyaya yandiri kubuda naye. Ndakakwanisa kuvaudza kuti inini ndinoda kumbobuda nechikonzero chokuti pane umwe urwere wairarama pandiri ndanga ndina makore ndinawo wanga uchiramba kupera mukufambawo muchivanhu nemumaprofita inini vainoudza kuti urwere uyu wakanga wabuda mumba mandairarama ndiri. Saka ndakangovaudza ndakati inini ndafunga kuti munhu urapwa ndiri kupi ndiri kumba kwedu magoro ndichivaudza saizvozvo murume wakatanga kundibuditsira wakandibuditsira muromo kuti munosiya mandipasherera ndabva ndati kosei madaro havana kundibudira pachena kuti sei vakadaro but ndaizviziva kuti kune nyaya yakanga yakuita sei yakubata mupfungwa dzavo. Zveshuwa ndakabuda ndakarongedza mbatya dzangu vakandibatira bhegi vakandiperekedza vakandondisiya mumba kwemunin'ina wangu ndabva ndagara ndiri ikoko hatina kumira kufambidzana naChiMupaka taramba tichifambidzana saizvozvo vachindivimbisa ChiMupaka kuti aiwa tinoita sei tinogara ndakataiwa zvakanaka vakanditakura zveshuwa ChiMupaka vakanondirapisa kwavakaenda neni kunorapwa ndikapora svikana nhasi ndakapora ndiri mupenyu. Taramba tichifambidzana saizvozvo vagoro vakazoenda kunotora mudzimai waChiMupaka ndobva vatora ndobva vagara naye pamba vagara naye pamba goro nemudzimai wavo aChiMupaka ndobva vadzoka bheki kwandiri ndobva vanditi iwo neni kuti tichigara pamwe chete hazvichaita kuti tinzi takubika muimba imwe chete tichibuda muimba imwe chete hazvichakwanisika chikonzero nokuti goro atora mudzimai wangu saka tinenge takunzi tachinja navakadzi. Ndibva ndati zvakava nokundibata zvandibata saizvozvo aChiMupaka vakabva vaunzirwa mukadzi vanzi nanasisi vavo here kubva kuChegutu. Musi wakasvika mukadzi iyeye ini ndakabva ndaendawo kwaChiMupaka. Ndasvika kwaChiMupaka ndakamona zveshuwa mukadzi uyo anga ariko ndobva ndabvunza ndakati ko izvi zvikanzi inini ndaidiwa mudzimai nanasisi wangu ari kuti makore awandisa ndisina mudzimai saka inini ndofanira kuti ndiite sendiwane mudzimai saka mudzimai wacho handisati ndataura naye. Ndobva ndabvunza ndakati ko inini wamakapromisa vakati ndakakudza kuti hazvichaita nokuti goro akatora mudzimai wangu. Ndobva ndati zveshuwa handina kukwanisa kubuda mumba maChiMupaka ndakarwadziwa ndobva ndararama ndichirarama mumba maChiMupaka kwemazuva iwayo mudzimai wekuChegutu akanga adzokera ini ndakaramba ndiripo ipo ndakagara for 3 months ndichigara pamba paChiMupaka but kugara kwacho panga pasina kuwirirana paigara iri hondo zuva nezuva kurohwa zuva nezuva dzimwe nguva kurara panze. Amai Muchegwa wepanzvimbo yaigara aChiMupaka vakazvinzwa kuti purazi kweni kuita hondo vazvinzwa kuti kuita hondo vauya ndobva vatigadzika pasi aChiMupaka vakaramba ine statement ravo rokuti handikwanisi kugara navo amai vano kuti murume wavo akatora mudzimai wavo. Amai Muchegwa ndobva vati saka zvofamba sei vakabudisa muromo kuti ndanchifunga kuti ndikaita mari zviri nani ndizobuda munzvimbo ino yazvaitikira tiendesa mumwe kure nenzvimbo iyi yatiri kurarama tiri. Amai Muchegwa ndobva nditi mimi maini muri kuzviona sei ndikati ini chero zvavaronga
ndozvandinoita. Kubva parongwa kuti ini ndaifanira kunge ndichizobuda pamba pacho mupaka ndichinogara somewhere. Ndibva ndati alright zvakanaka. Ini ndine kumunda kwangu. Saka ndomunogara kupi kumunda kwangu. Vakandivimbisa kuti ndichange ndichiuya kumunda ikoko ndichita zvese zvakafanira kuti vana baba paumuri amai. Ndikati ndibva ndaenda. Vakanditakura ndivo vakanondisiya kumunda. Vandisiya kumunda ikoko nechikafu chavakanditengera. Chikafu che chapera. Ndibva ndafona ndikati kunoga kusina chikafu. Zvinhu zvakaoma zvaizvo zvandina mari yandokwanisa kutengera chikafu. Chivha ndati zvakanaka. Ndatanga kutoa mari icho ndichiwana chikafu. Ndauya kunoku. Ndiri kumunda ikoko. Ndakabva ndazonzwa navamwe tete vavanogara navo. Hanzvadzi yavo achimpaka vachiti mukadzi wekucheguta auye. Ndibva ndati zvikanzi ndofunga musi wacho ndaifanira kuya kumeeting. Kwakune meeting kuZANU-PF office kumine. Achimpaka vandivimbisa kuti vakuya kuzonditora ndiuye kumeeting. Havana kuuya. Ndobva ndazouya musi wa5 kune meeting imwe yokutanga ndakuuya yechitu ndiyandakazouya musi wa5. Vandivimbisa zvakare kuti vanozonditora havana kuuya. Ndibva ndafamba. Ndibva ndauya. Ndasvika kuno kurera musi wa5. Ndikaudza Achimpaka ndauya havana kuuya. Musi wa6 ndauya havana kuuya. Musi wa7 havana kuuya. Musi wa8 ndo musi wandakazovaona Achimpaka paofisi. Vauya vari officer pamusangano ngori kumine. Ndobva takwazisana hatina zvatakataura. Vakuenda manheru program yapera. Vakabva vandishedza zvikanzi ndakuenda kumba. Ndikati zvakanakayi. Zvikanzi muri kudzokera rini kumunda? Ndikati ndoda kudzokera mangwana because munda kune basa. Ndobva vati zvikanzi nguvai? Ndikati asi muri muda kundiperekedza here? Ndobva vati ndinonokusiyai. Ndobva ndati pamunenge makasununguka. Ndobva nditi na 2 mangwana. Musi wa9 ndakamuka ndakagadzira ndichiti ndiri kunosiwa kumunda. Achimpaka havana kuuya. Kusvika kuma5 ndifuna kubva ma12 kusvika kuma5 foni yavo yange yadzimwa. Ndazofona ma5 ndivo vakatonditanga. Ndibva ndataura. Ndibva ndavati saka ndakuda kuenda kumunda ndandagara ndakagadzirira. Ndobva vanditi handisi kukwanisa ndaneta. Pane kwandasera ndiri busy. Zvamati imi maneta. Inini handina kuneta. Chiregai ndiuye kupi? Kumba ikoko. Nokuti pakuna ndiri kumba kwomunin'ina wangu mai. Chiregai ndisvike kumba ikoko. Inini handina kuti sei handina kuneta. Vakanditi inini kumba kwangu handichada kuti hazvisi kuita kuti ndisvike kumba kwangu. Ndikati nekuda kwei? Havana kupindura. Ndibva ndati amai ndiri kuita sei? Ndiri kuuya chete. Vakanditi ndakuzonokutorera peace ward. Zvadaro ndobva ndaramba ndichitaura navo. Ndobva vazonditi chiuya ndiri pana pamayadhi panapa pandaizochachisa foni. Ndakafamba zvishwa ndikaya pamayadhi. Ndobva ndasvika pamayadhi pepaya. Vatatanga kutaura. Ndikati nyaya yamati inini tadze kusvika kana kuti inini nyaya yamati mimi hamusi kukwanisa kundiperekedza ndinenge maneta kusingazorori kusinaimba ndikupa. Vakandiudza kuti handichakwanisa kuuya ndichiuya ndichinoramba kwenyu nekuti ndani mudzimai. Zvishwa ndakabatikana. Tikatanga kuudzana mashoko asingaite papa. Ndokubva vanditi ndiri kunokutorerai peace order. Tanetsana ipapo usikuwo. Takaenda kumba kwomunin'ina wangu. Tikanorara. Tarara ikoko mangwana kuseni vakamuka zvandakuenda. Ndikati makuenda but ndataura kuti kumunda kuna chikafu. Plus ndodii ndiri kufamba sei? Havanokwanisa kundipindura. Ndibva ndati saka imimi kana mati musiri kukwanisa kundipindura kana kundipa chikafu. Inini ndiri kuti kwirawo motobheki ndiri kuenda nemi kumba kukupi kumba kwenyu. Ndobva vakati ukangokwira motobheki yangu uchikwira pano uchibva pano ndiri kunokusiya kukoti. Zvishwa ndakakwira motobheki zvenharo vasingadi Achimpaka. Ndibva ndaenda kukoti. Tikasvika kubhangeti kukoti vakanondisiya ndakamira kunze vakapinda mukati handizivi kuti vakaita nezvei. Kusvika vapedza zvavaita ndibva tabva ikoko ndibva tadzoka. Ndibva vanondisiya kupi? Kumba kwomunin'ina wangu. Saka inini kuona kuti nini nyangwe ndakatadza but munhu anoregerera. Ndakambofunga mweya wekuzviuraya ndikaona kuti azviite. Kwandakakwanisa kuuya kuzopawo mhosva dzangu sezvo Achimpaka vakanga vaenda nadzo kukoti. Inini kwandakakwanisa kuuya nemhosva dzangu ndakaona kuti bvira nditizire kuna baba. Ndo nyaya yandauya nawo yo mwana wenyu baba pamberi penyu zuva ranhasi. Inini mwana wenyu munyakadzi chiti pamusoro penyakadzi. Mine's over that. Yeah. Yebo.
Karandi kudatasarira kumashure zvishoma. Chichemo chacho chauri kuda kugadzirisa. Basi kutaura kwenyu ndicho chamuda kudai zvagadziriswa. Inini chichemo changu ndechokuti handizive baba kuti vanenditongawo vachiti kudii because ndine mhosva. Nemunhu wacho ndikaita naye mhosva ari pano, nemunhu wacho ndakatadzira ari pano. Semunhu anga apererwa kutadza kuziva kuti ndodii ndakabuda mukati memba yangu nekuda kwemumwe munhu yena asozondirasisa. Saka ndandauyawo kuti baba amene kuti vanoitauro vachiti kudii tiripo tese saizvozvi. Yakanaka ino mataurirwo ainoitwa nekuti saidhi remunhu wenyu riripo kune foundation ndokwatinoda kuti titangire nokuti foundation iri pana Achumupaka kuti Achumupaka ndo anofanirwa kuti vazonyatsotinzwisisira chaizvo kuti ndo anofanirwa kugutsa dare pano semaunganiro arakaita kuti ivo vazosvika pakuti vade mukadzi wemunhu vazofamba naye kusvika pamasvika asi muzorasisana chii chaitika izvo zvokuti ivo vazotorerwawo isecond party toda kutange yenyimi mamhan'ara muchimhan'arira Achumupaka. Saka side renyimi maritaura zvakanaka tarinzwa semamiriro arakaita kuti makafamba makadai makabira murume nokuda kwaChumupaka. Mafamba Achumupaka aona kuti zvinhu hazvichaita but yanjuma yakochonora joki yakumadza kumateremu imwe yadzipiwa. Saka imaita zvakanaka mapadare zvakanaka. Chumupaka ndiwe wane pokupikisa nekuti zvataurwa namai vari kutaura Chumupaka. Nondo patoda kuti zodzoka tidzokere pana baba nekuti iwe ndiwonga uchienda uchitopora mhodzi dzisi dzako uko. Zvino ukadyara mhodzi pasi panyoro dzinoita se zvinoidzi dzamera ruzhinji rwese rwakateerera. Saka toda kuti ugadzire dare rino ndiwe. Isu hatisisi tinokugadzira iwe ndiwe unogadzira dare rino kuti rinake. Saka toda kuti zvataurwa namaya unechokupikisa here kana kuti unechokuwedzera. Pamusoro inini pana uyataurwa namaya amaya chokutanga inini ndokumbirawo kuwabvunza kuti tikwanise kuenderera mberi. Tazvo amaya ava vatsanangudza havana pavatizvo kuti mundibvunzire murume ivo vataura nhoroondo yavo mafambiro avakaita newe vari pamurume wavo ndokuti pavatanga kutaura nhau yanga isina kunyatsobuda zvakanaka kuti vakanga vachibira murume iwe ndiwo wakanga uchiba mazai evanhu zvino wabatwa nemusungo. Saka ndopata kuti iwe kachanura musungo wakubata uyu mai vati iwe ndiwo wakavabvisa pamurume wavakanga vari aniwe ndemurume wavo uchitsidzirana wavakanga varoorana naye. Ndopatiri kuda isu zvavataura kuti iwe opoze uchiti kweta amai handakubvisai pamurume kana zvii zvaunotaura dare rinoda kunzwa kuti zvataura amai nezvauri kutaura iwe muri kuenderana here. Ndopari kuda dare. No zvakaitika wedare ndezvekudai. Inini ndakabva ndaishandira ndiri kuSouth Africa. Saka ndakauya kunoku. Ndauya kunoku ndobva ndiri munhu anongofarira zvekutenga chitengesa. Saka ndaifamba ndichitengesawo nemota yangu. Saka mukutengesa kwandaitawo nemota yangu ndopandakasangana namai ava. Saka ndasanganawo namai ava. Saka ndakataura nawo chokwadi. Ndataura nawo ndichivapfimbawo. Ndobva vandifarirawo. Saka mushure mekundifarira kwavakaita vakanditaurira dambudziko ranga riri pavari. Inini ndobva ndangoti vakati Saka vanditsanangurirawo dambudziko ranga riri mukati memba. Nyatsotsanangudza dambudziko nokuti pano padare ka hapasisiri pokuti dambudziko nokuti pamwe dambudziko ranga riri rechikafu pamwe dambudziko ranga riri kuti vanetukana nemunhu. Nyatsotaura dambudziko rakazoita kuti ufarire kuti muzodanana. Alright. Chakaitika ndechekuti vakanditsanangurira inini vakanditi mumba mangu inini ndine dambudziko rekuti ndikuti ndikasangana nemurume wangu ndiri kuenda kunguva kasingakuni. Vanditsanangurira saizvozvo. Inini panguva iyoyo ndanga ndisati ndakugara kuno ndakangouya ndobva ndadzokera futi kuSouth Africa. Saka ndadzoka kuSouth Africa taingotaurawo pamafoni. Saka tichingokurukura pamafoni ndobva ndachizouya munomu zvachose. Ndadzoka munomu zvachose kwakubva tatanga kufambidzana pano nepapo.
Saka inini kumba ndanga ndine madzimai angu andanga ndinawo. Saka mumba mangu inini futi manga mutoriwo nedambudziko remudzimai mukuru. Ndanga ndabirwa mari nemudzimai mukuru akanotenga musha kwa Zvimba. Saka manga musingagariki. Ava madzimai vangu vechi2 avari apa. Ndakavabata nemessage mufoni yeboyfriend yekubhangeti. Takataura tiri vaviri mukati memba. Ndikavatsanangurira ndikati mwana wedu achiri mudiki. Andigoni kuti ndikudzingei pano. Rambai muripo imi neni tichengete mwana uyu. Saka nyaya idzi ndakadziita secret. Handina kana munhu wandakaenda kunotsanangurira. Ndakabva ndangoti imi neni chero tichiziva zvaita kuti tisiyane. Garai zvenyu pano. Saka vagara kudaro. Inini ndichifambidzana namai avo. Kusvikira inini ndobva ndazonzwa tsitsi kuna mai vachingotsanangura problem yavo kuti handisi right. Ndobva ndazongoti regai ndikutsvagirei munhu anokwanisa kuita sei kukubatsirai problem yenyu. Panga patova nenguva ndobva mai avo vazobatsirwa problem yavo ichibva yaita sei ichibva yapera. Saka inini mukufambidzana kwandaita navo takazosvika panguva yekuti inini nemadzimai angu vakuru vakazoenda. Ava ndo vakasara vari pamba pangu inini pamusha pandakavatsvakira ivo kuti vagare panodaidza inini. Saka vakaramba varipo kuburikidza nenhau yemwana. Ndobva amai ava mukufamba kwenguva ndobva ndazonzwa kuti vari kufambidzana nababa avo. Baba ava ndirambovabvunza. Ndakati kuna mai ava ndova ndakaisira mameseji ndichibva ndovati ndanzwa kuti muri kuenda kunogara kuMiriwo Mine. Kana muchinge makubuda mondionesa kuitira kuti pamba ndiuye kuzoloka nekuisa maketeni. Saka zvakazoitika ndezvekuti amai ava pavakabva vachienda vakandioneka vakanditi baba inini ndabuda ndaenda ndawana murume wekugara naye. Ndichibva ndovati vakati ndikati ndokumbirawo kuti midziyo yangu musiye mukati memba. Ndakati midziyo yangu inini. Zvikanzi no ndinosiya. Saka inini pandakazoenda kumba kuenda kasvika midziyo iye vaita sei vatakura vaenda nayo. Saka mushure mekutakura mukuenda nayo kudaro inini panguva idzodzo handina kubatikana kana kurwadziwa nenyaya yekuti amai ava vatorwa nababa avo. Zvanga zvisimo mandiri. Saka chakazoitika ndechekuti ndakazoenda kuMiriwo Mine ndikanokwira dare kwaSabhuku pale. Ndikabhadhira $20 yangu. Ndabhadhira $20 yangu ndikapa nyaya yangu kudare ndikati no mai vakaroorwa nemurume uyu. Inini hangu handina problem nenyaya yekuti mudzimai atorwa aenda handabasa nazvo but chandiri kungoda ndaingokumbirawo kuti chaino chakati nechakati vagone kundidzosera. Dare rikagara pasi rikatonga ndikadzoserwa zvimwe zvinhu zvangu zvimwe zvacho ndikangoti ngazvisara hazvina basa. Saka tiri mukati mekufambidzana kudaro amai ava vaigara kumunin'ina wavo. Vachigara kumunin'ina wavo vanzwa kuti ava vaenda kune ava vakaudzwa kunzi zvinhu zvenyu zvaiswa one side mumba. Ndobva ava vauya vakandiudza. Inini ndikati inini nyaya dzenyu handigoni kuti ndidzipinde. Imimi before ava mairopa vasati vaenda kune murume uyu. Ava murume uyu akauya kwandiri aine motorbike yake. Akanditi ndimi munoshanda naamai ava nokuti taishanda tese. Vakanditi ndiri kukumbirawo kuti muudze amai ava kuti kwavakaenda kwavadzokere kumba. Ndikati ko imimi madii mataura nawo nokuti imimi mudzimai wenyu inini haasi mudzimai wangu. Vakati iwo kana vachinge vatanga nharo dzavo kana kuti hundo dzavo inini handidziite sei handidzikwanisi. Inini ndikati but inini kana ndingeende kunotaura nemudzimai wenyu imimi muripo muri kudii kuenda kumba ikoko kwavakaendesa mabhegi munotora mabhegi emudzimai wenyu mudzoseromba kwenyu munouya kuzoudza inini ndozviitawo sezvikanzi nokuti mimi anogona kuteerai nokuti ndiri kushanda naye. Inini ndikati aiwa ipapo handikwanisi. Ndonguva dzandakaevictwa pagauti zvinhu zvangu zvanga zviri kusango. Saka ndanga ndine nyaya dzakawandisa sitereki dzandaimhanyidzanawo nadzo. Saka zvakazoitika ndezvekuti the following day inini ndakabuda ndadaidzwa nevamwe baba kuguruwe vakanditi uya kuno. Zveshuwa ndakadhiraivha mota. Ndichidhiraivha mota ndakaudza hanzvadzi yangu anga ari pasango ega. Hanzvadzi yangu ndobva akumbira avo. Ndobva vasara pasango payo ndobva varara vese papi ipapo. Inini mangwana makuseni handina kurara zuva iroro ndakaenda kuguruwe kudharuweni kuMuzarabani ndikadzoka usiku ndikasvika kwakuedza kuseni. Saka amusoya vakauya vakatandara nevava pamwe chete nasisi. Saka amusoya vakashandisa foni yevava. Vashandisa foni yevava ava vachisenda maudhiyo pagurupu panguva idzodzo vanhu vaingotukana. Ndobva ava vafungidzira kuti inini voice rangu ndo rasenda meseji pafoni yevava. Inini pandakasvika makuseni ava vachiuya vachizotaura nini ndakavati kwete inini ndandisipa.
but havana kuda kuzvibvuma. Ndobva ati sei makatora foni yevavo kumapasiti 9 mukaishandisa. Inini ndikati handisiri ndakashandisa foni, havana kuzvibvuma. Ndobva ndati regai ndikutoreva musoya vauye vaite uchapupu. Ndobva nyaya iyo yaita sei yangopera yakadaro. Saka pasina wiki ndopa ndakazonzwa kunzi amairopa vapfimbirwa agora nemadzimai ekuchechi kwavo. Ini handina kuzvisa mupfungwa, ndobva ndangonyarara. Ndobva ndazonzwa mwana wangu akauya kwandiri achinditi baba, ndikati he zvikanzi mumba menyu ndaona makagara agoro vachinwa tii. Ndikati mumba mangu, akati ndikati kupi, zvikanzi kwamairopa uku. Ndikati alright, ndazvinzwa waita zvakanaka, ndinotaura naye imwe nyaya. Ndobva pazoyewo mukomana wandosituma so nebhaiki akauya futi. Ndobva taura same statement zvikanzi ndaona motobheki yagoro yakapaka pamba penyu, asi vanga wabikirwa chikafu vachidya ipapo kake chituni chiona bhaiki roro ipapo. Ndikati zvikanzi ndikati it's fine, hapana problem. Inini handina nguva yekuti ndibvunze murume iyeye. Ndobva ndanyarara. Saka ndobva ndazonzwa kanyaya manje kwekunzi amairopa vakututa zvinhu vachiendesa kuMiriwo Mine kumba kwa goro. Saka inini ndopa ndakazoti komairopa vanogozotuta sei zvinhu angave madhende vachibvisa mumba mangu inini vachiendesa kumba kwomwe murume. Inini shona yekwedu kwandinobva idaro, kana vafunga zvokuroorwa vaifanirwa kubvisa midziyo iyoyo madhende iyayo voendesa kuhama dzavo, ivo vozoteerwa kuhama dzavo ikoko nemurume wavo, kwete kutora zvinhu mumba mangu mandakavaka nekuwasiya kwandakavaita ipapo. Munoziva here kuti achiri mudzimai wangu, kana dai kuri kuti afa ipapo ndini ndinotonzi baba wepapa mudzimai wacho afa. Saka zvakuitika zvasiri izvo. Vachimupaka tingarasika. Ndikuda kuti nditange tagadzira nhau yenyu nevanhu 2. Kuda kwakaita amai ava mumba vedare, kuda kuti tironde zvakanaka kuti tizonyatsosvika kuti govero uyu ndiani goro paakazowanikwa iye goro akumhanya naamai ava. Kuti naamai ava vanhu 2 ava vakanga vatanga kudanana, handi ndizvo? Saka ndiri kuda kuti inini uyu akliye nhau yaamai ava. Kana akliya nhau yaamai ava tozodzokera kunyaya yauyu yagoro uyu, kuti goro akazopinda sei mumba mako, nokuti apa ukanga wakudzibatanidza manje tinotadza kuti tinyatsonzwisisa statement yataura amai, nokuti mai vatizvo vari pamba pemurume wavo vaifambidzana naye. Iwe ndopa wakasvika nemashoko edzvedzve, ndobva watonyatsoziva kuti amai ava vane murume, ndokubva wavhevha kusvikirira amai ava vakatakura zvinhu zvavo vakati ndakuenda. Murume akati no, ngatipane shereni nemaonero akanga aita, nokuti mumba kana mane mumwe munhu ari kutonga kutaura nacho zvafanana panapa ari kutonga ndimambukatiza kumba. Vakanzwa kuti kune mumwe munhu ari kutonga uko zvingafambike zvakanaka. Iwe ukanzwa kuti pane mumwe munhu ari kutonga mumba mako ungazvigamuchire here izvozvo? Ndopatiri kuda kuti amai ava zvinhu zvapisa mumba vanyatsoona kuti zvinhu zvangu zvandava ndichiita vanakirwa newe. Ndokutoda kutaura zvinhu zviri chokwadi, vanakirwa newe. Vakasarudza kuti zviri nani ndonorembera pamuti womushuma, ndobva vasiya muti werwodzi kuti vane kwazvambuka vachiuya. Vakabva vangoti chibazo kana chikangoenda choenda. Ndopavabuda mai ava vachitsvaga iwe chimupaka usati wambonetsana naadzimai vako. Ndoda kuti iwe kuna amai avo mawira avakaita kwauri iwe wapedza nyaya yako manjeka naamai ava, tozodzoka kuti uyu yazopinda uyu akazonopinda sei, ndopozotitironderaiwe kuti iwe wakatora sei amai ava kubva pamurume wakagarisana naye. Ndo zviri kuda dare chete. Apa hapana munhu ari kuuraya munhu, nokuti nyaya yenyu iyi yakanaka, iyi inogadzirisika, asi iwe ndionofanirwa kuti uigadzire semagadziriro awakaita pokutanga, kuti kana ndikabatiwa dai mumba umu makabuda mimba, uyu murume asiri kurara nemukadzi wake, mimba yainzi ndeyani? Murume achinyatsotaura kuti amai handa kumborara nemi pamazuva amuri kutaura, vaitadze here kutaura sezvavari kuita nhasi kuti mimba ndeyachimupaka? Saka uchirega kunyara vanhu vese ava, iwe hausi kunyara vanhu ava, enda hausi kunyara mambo. Chiripo ndechekuti iwewe chigadzirisana nemukadzi wako, ndopari kubva chimiro chekuti iwe kana uchizodzokera kumba kwako uchange uri nemukadzi here uyu, uchange uri neuye. But dare pakuuya kwawaita panapa, dare harirambanise vanhu. Ende tiri kutokurudzira kutoti muchitopfuurira makadaro noti mainakiranaka asi chicha ipapo. Saka iwe clear nhau yako naamai wozotanga kutaura nhau yevanhu vaviri ava.
Alright. Ipapo saka amai ava panguva idzodzo tichifambidzana zvechokwadi inini ivo semunhu anga akanditsanangurira kuti vane problemu iri kutoita kuti vasiye imba yavo handitika inini ndifunga ndakambovaadhivhaisa ndikavati hamugone kuti musiye imba yenyu, mune vazukuru, mune vana, mune chii. Inini kwandiri inini ndiri kuona kuti hazvisi kuita zvanga zvadii kuti mongoramba muripo pamba penyu sezvo inini nemi tagara tiringodanana wani ivo ndobva vati no hazviite nekuti magariro andiri kuita mukati memba macho ini handichisina rufaro. Saka zvadaro inini ndobva ndachizoona kuti no chakazoita kuti inini ndizosvika paku ndingangoti ipapo zvishwa regai ndivakliye ndichiti zvechokwadi kudanana taidanana zvokutoti ini ndandakavavimbisa. Saka ivo manje nokuti ipapo ini ndandakavavimbisa zveshuwa ndozvataachida kuti iwewe clear dare. Saka tiri kunzwa mwanangu iwe ukaclear dare panapa pane masabhuku nokuti nhau idzikai kana dai wakaverevedza neusiku kana sabhuku wako makanotaurirana kuti ndozvandanga ndaita ndanga ndapoya asi ndoda kuonana nemumwe wandatadzira kuti tione kuti tingagadzirisane sei tiite kabisira kai kaunga uchiti iwe wakambokurukura nemumwe munhu murumba naadzimai ndozvangodai wakaita zvisati zvasvika kujekerere. Noti kana zvasvika kujekerere manje izvi zvakuti pane vana vadiki pana anani vanhu vese vari kubva panapa vari kuenda vachitaura kuti nhau yataona kuna achumpaka yakaoma asi isina kuoma. Saka itakuda kuti tichidzosera kumasabhuku nokuti kulevel yedu isisu yanga yafanira kunge yatanga kumasabhuku but ichidzosera kumasabhuku because pandaa ndichida ini ndepokuti nditange ndanzwisisa kuti iwewe padzvetsve rako rawakanga waita iwe raive chokwadi here nemukadzi uyu kuti kana zvikabhenda waitakura kunosiya uchimurojera mubhangetu. Izvezvi vari pano varumeka pokuitira ndopakasiyana. Ndoda kuti ubate shonai panderi nemumwe munhu ane nhau inenge yakoka asi munhu wake ari kutomurojera samuwe paari kutoenda everyday achimusiyira chikafu because aronyatsoziva kuti ndini ndakamubvisa pamurume. Saka iwe waclear nhau yako kuti wakanga wakashinga kuti mukadzi wemunhu unoita sei unochengeta. Saka inda akudzosera kumasabhuku kuti tisati taidzosera kumuti mukuru ndimasabhuku mana ndimi mune vana ava ndimi muri navo nokuti imi ndimunorindwa namama. Saka mwana uyu apara mhosva ari kwamuri mwana wenyu ari kutaura zvaari kutaura mune chekutaura hatikuvharei miromo mukana wenyu kuti munzwe asi wabvuma nyaya yake kuti ichokwadi anga akavhevha mukadzi wemunhu akashinga kuti anoda kutora. Saka imi chiibata iwo pamune mabata napo mogozoidzora toidzosera pamuti mukuru toona kuti inopedzwa sei nokuti hatisi kuda kuti titore nguva nenhau yakadai yabuda pachena. Pamusoro mama ndaida kungobvunza kuti zvakaita makore mangani ndanguzwa kuti makore mangani muchidanana? Tongoti from 2022 because 21 ndipo ndakabva South Africa munana tongoti 22 paita full love yapera kusvika rini pamazobatana abatwa gore iro rinei kana kuti rakabva iro rinei 22 23 23 years imba yane chingai. Pamusoro apa ndisizwa kuti zvataurwa apa zvekuti mune makutandanisana nemamotobheki muchitenderedzana inyaya ipi manje yakuitika ndezveshuwa here kuti vane mukadzi uku ava vachawana zvanga vachiwana? Alright, ipapo apo regai ndisanangurire chidai maita basa nhau yakaitika ndeyekuti chakazoita kuti pazopinda gonye pakati apa ndechekuti mushure mekunge baba vasati vaenda kunotora amai avo tainzwisisana tichiwirirana tichifambidzana zvakanaka. Baba apo akazotora amai ava inini ndo pandakazofila mwoyo mangu kuti izvi hazvichaita mukati menyika mukati menharaunda kuita kunge isusu tachinjana madzimai nekuda kwekuti vanhu vanoti kudii nemawandiro akaita madzimai toita kunge tichafamba tichitaurwa nenyika. Ndofunga mumwe wangu ndakamubudira pachena ndikati ona kashamwari chiitiko chaitika ichi isusu chiimbiso chedu chatanga tinacho chiye apapa hazvichagona kuti iwe uwe mudzimai wangu kuti tiri kutogara pano tichitobika tichitodai kana zvatongodai izvi kuti ava vanhu vatitangirawo isusu tatongowa mashamwari. Ushamwari hwacho ndokuti handikusiye ndichange ndinewe ndichakubatsira pane zvese zvandei ndichiita but inini ndakutsvaga mudzimai wekuwana kuti ndise pamba nokuti izvi hazvina chimisikidzo
Saka mudzimai wangu inini paakauya nhau iyi anotoiziva, ndakamutsanangurira pana chaasiri kuziva. Hama dzangu dzese dzakamboda kuti ndisvipe mai avo ndakavaudza ndikati hazvigone kuti ndingovasvipa chisvipe zvamuri kufungidzira, nokuti kwatakabva zvandakabatsirana zvakawanda. Saka zvadaro so amai ava havana kuzvigamuchira mukati memwoyo wavo, vakarwadziwa nokuzotora kwandakaita inini mudzimai ndiisa pamba. Asi inini ndanga ndingori pakuwanyaradza every time chiti inini ndogona kuita barika, but pari zvino so ndo mamiriro akaita zvinhu. Tarisai muonei zvakaitika kuimba yangu. Saka inini kuti mimi tidai so hazvigoni. Ini zvokuti ndozoenda pamberi pamambo ndonobvisiswa mombe ndonoitiswa sei kunzi taita makuna ina hazvigoni. Zviri nani vanhu vachingoita zvokufungira kuti vanenge vanofambidzana, asi isusu tichizivana. Saka pamudhudhudhu apa nawe akazoitika ndeyekuti ivo nekurwadziwa kwavo ichokwadi zvakaitika pakutakurana kwatanga takuita. Vanga vakungoti vakangondiona otongonditi handisi kukusiya, taigona kubva kuseni kusvika manheru tichinetsana, handisi kukusiya kubva makuseni kusvika manheru tichinetsana. Kana zvekuenda kukoti zvavatsanangura izvo ichokwadi. Inini ndanga ndagumbuka ndakaenda chokwadi kukoti, but kukoti kwacho handina kana bepa randakatora, ndakangosvika kupinda mukoti ndobva ndangobuda. Ivo ndobva vatoti munhu handiitira mapepa. Alright, kwako mbomedza mate. Pane pandabata ataurwa naamai ava kumashure kwese kumaiwirira amai ava vachiti unofanira kundipa chikafu uchindichengeta. Zvazopa kuti wabve kumunda wauye kumirira umaini kwataurwa nyaya yemusangano yavanga vakamirira, iwewe uchibva wati handina mari yekuti ndikwanise kuvachengeta. Panapa ndanyorwa wataura kuti takapana chidzo chekuti ndichakuchengetai nyange zvazvo ndava nemukadzi. Makazenge marasana papi? Inini handina kutaura kuti handina mari yekuti ndivachengete kana nazvino, but kushayiwa nguva yavakauya vachiti ndiri kudawo zvakati, inini ndanga ndisina. Handina kuenda kwavari ndichiti handichakwanisa kukuchengetai sekuvavimbisa kwandanga ndakavaita, but chivimbiso changu inini changa chiri chekuti tibude imba imwe chete, imimi garai kumunda kwenyu, indogara kumunda kwangu tichifambidzana. Saka panguva dzavakazoya vakupema kwandiri, panguva idzodzo ndanga ndakaomerwawo. Ini paripo pasiri kundiitira ndinenge ndanzwa kuti imimi manga masiyanawo nemudzimai wenyu wacho mamasiyana nemudzimai wenyu, handiti azotorwa naaguru. Saka chazondinetsawo ndechekuti kone mhaka yei mazorwadziwa kuti imimi hamuchakwanisa kuti mugare nevavo nekuti uyu atorwa nevavo, imimi uyu mudzimai mamamuramba. Alright, mabvunza zvakanaka mai. Nhau iripo ndeyekuti amai isusu kuchiwanhu chedu kana uchiti waramba mudzimai unenge wabvisa gupuro, handiti? Saka inini mudzimai wangu ndakanetsana naye akaramba ari pamba pangu, paakazotorwa naagoro anga ari pamba pangu. Koda inini ndakati ndinogona kuenda kuSouth Africa, vakawanda vanobuda vachienda vachidzoka kana after 10 years achidzoka pamudzimai wake. Koda inini ndakadzoka ndakauya kwamuri ndoti imimi asawira weye mutigadzirise pano, ndabatira mbudzi adzimai vangu ndavapanicha nyaya ndakavaitira, kana kuti iwowo ndibatira mbudzi ndoti ndadzoka pamusha wangu, hapana changa chindiremera kabhikozi pamusha wangu. Ko ivo vagoro sei vakazoenda kunotora mudzimai wangu inini pamba pangu, vakadii vakamusudurutsa vakazonomutorereko kwachimweni samba kwavo. Usaroi wangu ndofunga kuti kwavo vachivakama kutenderera nekuti kutsanangura kwandanzwa uchiita ndikokuti imi nemudzimai uyu makanga makungogara nekuti vane mwana asi makanga matorangana. Ndazvinyora. Saka zvanga zvakatojeka kuti mudzimai wangu achiziva kuti ndakatoranga. Saka anga asisiri wenye ivo ndati kutendera ndinoda kuti kutera mubvunzo wavo. Handina kunyatsovapindura zvakanaka kuti chakazokurwadzai chii. Inini muri kuti chakazondirwadza chii kuti ava vakatorwa nevavo? Ini handina chakandirwadza kuti ava vakatorwa nevavo, because inini handina kumbouya kudare kuzoripota kuti mudzimai wangu akatorwa. But chandakakwanisa kuenda kunoripota kudare kwavari pari ndo vakaziva nyaya iyi. Whereby kana dai yange iri nyaya yekunzi yaifanirwa kusvika mukati mezuva ranhasi semagariro atakaita panapa, vari pari ndo vaifanirwa kunge vakatora nyaya iyo vakaiudza kuna mambo kuti ndine nhau yandakatonga uku yemunhu akatora mukadzi wemunhu pamba pake. But inini pandakaenda kwavari ndakavatsanangurira, asi ndakavaudza kuti zvokutorwa kwomudzimai uyu hazvina mhosva, chandiri kuda zvinhu zvangu chete, ndisingazive kuti kana ichinge yamudare yekwazvimba inovabata sei pachiitiko chakafanana neichocho. Ini handisiri ndakauya kuzoripota nawo. Iya isiri yomudare.
inodari ndeyekuti kunzwa kwandiri kuita imi munenge maakuramba mai ava ndo nyaya hombe iri nekuda kwekutorwa saka kuramba kwamuri kuita mai ava ndo kuda kuti kujeka nekuda kwekutorwa kwamai ava vanga varamba vanhu ava vanga vakagarisana zvakanaka muri kunzwa uyu nesovi yake avava nesovi yava vanhu ava vanga vakagarisana tazoita kuti zvinhu zvibhende ndezvekuti Chimpaka manje wazinosema manje mhuka yaanga achimhanya nayo amai ava vakuchiti zvino ini kana ndasara ndaapamhene kuti vachidzoka ukuku kunouya hazvichaita ukuku mukova watovharika saka vari da kuedza kuramba vakachengetedza imba yanga vagadzira nemurume uyu ende izvi zvaasiri kunzi makuna-kuna kaya ende izvi zviri chokwadi zviri nyika yose Chimpaka ndirawo ndikutaurire pawakatanga nyaya yako kai hauna kufunga kuti iwe uchazorwa 10 noti 10 noti ndiwe wakatambwa manje kuti iwe wasema wako kawo chauri kusema iwe mumba ndo chakadiwo neuyu ndobva watorowo chakanaka saka iwe uchafanirwa kuti uchisema manje chinhu chako ichi chiramba wakatoumbatira nekuti iwe kana wasiya amai avo iwe uri kuti vachazotorwa nani nokuti pavauya pano padare zvakutoratidza kuti amai avo yatoefambi saka iwe ndiwa kuchifanirwa kugadzirisa hunhu hweshamwari yako iyi yauyu bhururu wako uyu kauyu ndiwo ngoifanirwa kuti uzoya nayo zvokuti avangadai vanga vasirapa yanga ifanirwa kunge iri pauri ndeyako iwe nemukadzi uyu kuti wakundisema mumba wakandiburitsa mumba memurume wangu sei iwewe uchitaura kudare kuti no masemera nokuti statement yauri kutaura ndeyekuti wakusema poto yaunga uchimhanya nayo iwe unga uchimhanyira poto iyoyo yaanga achipinda iye apinda kune yako andoti zvakangofanana zvamamuchitaka mamuchingochinjana matenyu ka saka iwe mata wakusema apa ndapi waunga uchiingawo uchidzoka futi nawo apa uyu ndobva atora mata aye ndobva angoti chirega tichingokabira saka zvinhu zvenyu zviri iko chiripo ndechekuti imi mazoya kuzokanganisa dare ramambo hazvitenderwe zvamaamuchiita izvi pano ndo pamunofanirwa kunge mama kuchirangwa kuti makatadza kuti muri kuda kutadzisa mvura kunaya vanhu imi mopiwa kafii kenyu kanoenderana nebasa ramaamuchiita izvi hatisi kuda kuti muswere muchiita zvamuri kuita izvi Chimpaka mukadzi uyo unofanirwa kuti uchengete nokuti mukadzi ndewako uyu nokuti ezvinewo kana ukamusiya wauri kufungidzira anofanirwa kumutora ndiani wasiya iwe wakasiya iwe damba rako wakati riri kuvava iri uyo abva ati gaga renje ndiri kurida avo vaiti gaga renje iri harisi kuita ndobva masangana supu dzakanaka dzoga ka iwe yako iri right uyu yake iri right magaga renje akutorana manje saka apa hapana chakaipa ka Chimpaka iwe kana wakuda kuwedzera mukadzi wavo kunotora iwe vakuuya vari amainini kune vava nokuti avo ndivo vahosi vavarura manje kuti uzeziva kuti ndarambiwa nevamwe vakadzi uyu ndiwo wanga wakabata naye nokuti pawanga uchinzwa nhomba iwe wanga uchinoponera kuti handi wanga uchienda kusovi yakwe nhasi hauchada manje zvaipo saka ipapo toda kuti unyatsopanzwisisa mwanangu kuti pawakatanga iwe ndiwo wakatadza kuseta bhora rako uchifunga kuti uda kurova penaka mativi ese akabva anwisa hapana akaruzava wapaona manje saka chinhu chako ichi hachifanirwi kuti tati pano padare haparambaniswe vanhu dare rinotoumbiriza isu chataakuita ndicho taakukuumbiridza kuti urambe nokuti hapana chauri kumbosora mukadzi uyu avo havana chavari kusora mukadzi uyu chaapo ndechekuti iwe uchiumbiridza mukadzi uyu wakatora semaumbiridzira wakaita uchimurapisa kusvikirira aita zvakanaka nokuti paaitaura dambudziko rake waitosangana naye nokuti dai wakanga usingasangane nayega hazvaimbenge zvakakunakidzai kuti utakure mukadzi kunirapisa kana kuZambia kana kuMalawi kwawakaenda kana ndekukuruza mari yako usina kumboona poto yako yokuti ine nyama yerudzii wakatenga watofarira zvirimo kusvikirira wazosvika saka nanhasi poto yako haufanirwe kuti uisiye isu tagarira nyaya yako naamai ava kuti timbotanga tapedza iwe naamai ava kuti munogarisana zvakanaka nokuti ezvinezvi kwatatosvikaka ndokwamvura yacheka makumbo mambo vakanyarara ndovatoda kuti tichipa mukana ndokuti pataa tichidzirovarovaka ivo vane zvekutaura maererano Chimpaka naamai avo tozodzoka kune yazoita kuti ava vauye nokuti da kuzoziva kuti ava vauinziwa nani kuti vazegara nokuti amai ava ndovamhangarira iwe Chimpaka ava vamhangariwa nani kuti vauye apa saka yako iyo ndoyataa kudzosera manje kuti kuna mambo masabhuku mese makwanisa here kuti zvinhu zvenyu zvaita zvakanaka aporada kubvunza pamusoro kuti ava vakabvisa 10 cents kupa gupuro imi makafamba zvakanaka
makanga manakirwa shuwa nechinhu chenyu mambo. Ndofunga manzwa matauriro ari kuita mhuri dzenyu, masabhuku machinda enyu. Tikati tidzosere kune vakagara uko kunoputika mamwe mashoko ekuti hazvizogoneka darende redu. Saka ndiri kudzosera kwamuri nhau ndeamai ava ndachimupaka. Funga matauriro akati tichiita maamuchanzwa takuita handover kwamuri kuti tione kuti munoisvitsa papi, tione kuti yakufamba sei, mutipedzere nyaya iyi tiwane kuti tipinde mune imwe. Tinotenda vazvimo. Regai nditende machinda angu muri pano. Nyaya iyi inoshungurudza pachivanhu chedu. Inoita sokunge diki diki but ihombe pachivanhu chedu. Chekutanga chandiri kuda kuti nditende hangu kunyange ichishungurudza. Mwana uyo akwanisa kuuya kuzozvisarenda, vazhinji vanozviuraya. Vana vazhinji vanozviuraya. Sokutaura kwamamuchinzwa achiita kuti ndada kuzviuraya. Hatidi vanhu vanotora upenyu hwavo nechinhu chinogadzirika. Zvinhu zvose zvinogadzirika. Ndosaka mauchionawo mapurisa varipo havadi kuti munhu aponda munhu apondewe, vanoda kuti atongewe. Nesuwo munhu akanganisa hatidi kuti aurayiwe. Sokunzwa kwandachinzwa mwana wangu achitaura kuti paipedzisira ndafa mumba imomo. Kwete, matare ndokusaka tiripo. Chekutanga ndiri kuda kutaura nyaya yaChimupaka naNyarai. Mutsika dzedu nemagariro edu ndaona sokuti Chimupaka anoziva tsika. Asi pano pandishungurudzawo samambo wenyu. Chimupaka anga achida kuti zvitsindidzwe asi achiba mukadzi womunhu. Asi anga asingade kuti zvibude pachena. Sokutaura kwanga achita kuti aiwa ndachi kuti gara zvako nemurume wako tichidanana, tichirara tose, tichidano pachivanhu chedu. Kana taitana kudaro tavanhu here? Kuti uyu aifanira kunyarara uyu odiwa iye achidawo ari pamurume. Ndo mhosva iri kupiwa uyu kuti wabuda pachena. Ndakakuti iwe ita wakadai nokuti uri mukadzi womunhu tidanane chete. Vara iroro ndiri kutaura muno mudare kuti hakuna zvakadaro. Munhu akaerekana aroorwa haafaniri kuvhevwa. Shona yedu inoti munhu aroorwa haavhevwe, haadiwe, haadanane nemunhu. Ndoshona yechivanhu chedu. Kana asiyana nemunhu waainaye afree, munhu iyeyo vanogona kusiyana nerufu, vanogona kusiyana nekurambana, asi paita matare atonga kuti vanhu vasiyana, zvooneka pachena kuti vanhu vadii vasiyana. Munhu asunungurwa uyo akwanisa zvake kuroorwa, kwete kufambirwa pamba achisuka maplate odzi ndiri kukudai amai ndati musiye muchaona. Munoziva tiri kusandura nyika kuti munhu akufamba nemusoro makumbo ari papi ari mudenga. Chii chakamboita kuti amai vanyengeke ava vhevheke ava vari pamba pavo? Mukatarisa weakness iyoyoyo, weakness isinganzi yakonzereswa nechakati, asi kuti urombe hwakaitika papi usina chikonzero chaunofanira kupiwa unzi ndakonzereswa nechakati. Mukatarisa zvekare pane urwere hurikutaurwa. Mungataure here kuti murume wacho anga akoniwa kurapisa mukadzi wake? Hatina kupanzwa pese ipapo. Tichakazoita kuti boyfriend rigone kurapisa mukadzi womunhu, kweiro boyfriend kuti rizive zvakavandika ranga raudzwa nani? Muri kuona kuti zvese zvikupoya patsika nemagariro edu. Hapana urwere apa waifanirwa kunge uchiita kuti vanhu vavhevhane nokuti ndakurapisa. Watumwa nani? Wamboenderei? Waziviswa nani kuti mukadzi womunhu anorwara? Muri kuona zvese idambudziko rangu. Tingaripublishe here pavanhu kuti chokwadi zvataurwa naChimupaka izvi uyu akakanganisa kuburisa kudanana kwavo.
tozoti mangwana kana tabva panapa kuratidza kuti hatisina vakadzi, vana vedu havasina munhu anonzi mukadzi, because ishona inenge yatotaura kuti anogona kuvhevheka ari pamusha wani. Ndazviitwe zviri zvemistake, zvotongwa zviri zvemistake, kwete izvi zvanga zvichida kuitwa kunge zvirikuda kunyatsoitwa pamutemo. Hakuna mutemo wakadaro pachivanhu chani chedu. Pakato ava vanhu tu ava, hongu mwana wangu auya kuzotaura mudare akatokanganisa zvokutaura kwamunhu zvakwanga achita. It's a mistake. Haifaniri kuti inzi ndakakonzereswa nechakati kuda munhu. Mistake iyoyo imistake. Chimupaka akavhevha mukadzi womunhu anogara muno. ZveSouth Africa izvi kusiri kwo kwaanogara, anogara muno. Anoziva mukadzi uyu kuti mukadzi wouyu. Vana vangu vanogara pamusoro apa. Kuenda kuSouth Africa hakuite kuti ukanganwe kuti uenda kasiya akaroorwa nani. Hakuna shona yakadaro yokuti ndabuda chete ndingoinotengesa kuSouth Africa 2 weeks ndakanganwa manje kuti mukadzi uyu anga ainzi amai ani, ndobva ndamumisa kuti ndabva kuSouth Africa ndinokuda. Vana vangu hakuna shona yakadaro. Now ava varume vamuri kuona ava madzichana, murume muri dzondi ndakamudedza, haitongeke tisina kunzwa kuti uyu akanyengerwa mukadzi anga akafa here. Ndokusaka ndakamushedza kuti auye pano. Chikonzero nei mukadzi akanyengwa? Ko uyu akanyararire kuripota kudare kuti ini ndatorerwa mukadzi? Pane nyaya. Handisati ndamboona zvivindi zvakadai. Munoziva zvivindi zvinouraya vanhu? Hapaifanirwa kufa munhu. Vanava vandiitira zvandisati ndamboona munyika mangu muno. Vanyarara vese. Uyu ari kutokutaurira kuti handisi kumborwadziwa kana. Ndofunga manzwa. Chaita kuti asarwadziwe chii? Iye mukadzi wake atorwa. Haana kurwadziwa. Nyakutorerwa mukadzi. Ndiye wamuri kuona ari pano. Akatsvagawo solution yake ndobva azvitonga. Mukatarisa akazvitonga. Akarwadziwa ari kumba. Ndobva atsvaga solution. Ndanzwa pachinzi madzimai eche chakabatsiridza kuti uyu asanyanya kutambudzika. Ndatambura chaizvo vana vangu, ndiri kunetseka. Mukandiona ndakadai ndabatikana. Kuchechi ndokwandinoziva kuti tikaenda tinonzi musadaro. But ndiri kunzwawo futi kuti kunenge kuri kunzi ndovakati enda unotorawo wake moyo wako usununguke. Zvino nhai vana vangu toenda kupi? Nokuti pandinotarisa ini ndikati haendai kumachechi, pane pamwe pandoti ndikatonga so ndoti izvimwe zvipotai muchienda kumachechi. But kwaane madzimai rwadzano atienda unotorawo. Bhaibheri racho rinenge richiramba futi kuti musatsive chakaipa nechakaipa. Navo vana vatorana totangira poi manje. Tikadzisiya dzakadai idzi, dzimba dzimwe dzese dziri apa dziri kunoita the same. Wamutemuka ndizvo here? Inini ndaitonga nyaya idzi kwete dzakadai. Ndaitonga nyaya yemunhu atora mukadzi wemunhu, kwete azotsivawo futi. Iyi yamuri kuona iyi. Mavedare, pane zviri kuitika kudenga nepasi. Tikarega kufunga zvakanaka nenyaya iyi inotikanganisa. Ine hondo. Hanzi uyu anga achitaura kuti ina handamboripota. Chimupaka haramboripota, zvishuwa kuno hakuna report. Uyu futi nyakutorerwa mukadzi uyu haana mboripota. Hakuna? Hamene kwasabhuku kwakaendwa kuti kwakaripotwa here? Handizive ikoko. Asi chandiri kutaura pano, mudzimai aripota ndo arambwa manje. After vachinjana, ini ndinoti vakachinjana vakadza. Zvese zvimakuhwa aya. Nokuti ini mukadzi wangu akatorwa ndikarwadziwa, ndinoripota. Kunyarara kuzvida. Right. Zvino chandakuda pano ndicho kuti ndinzwe
regai mwanangu iwe ndiwe ndakakushedza iwe pana kuti ko uyu wakamupiwa nani ko uyu unonzani ko mukadzi uyu wakamuwana uyu ndiani unomuziva sani izvozvo mudzimai wangu sandaure zvemudzimai pana ndo zvimwe zvandoda kuti kupanikira izvo asi mudzimai wako mudzimai wako ndouyu wazvinzwa dare muno uyu asi wako mudzimai wako ndouyu chandiri kuda kunzwa pano ndechekuti kumashure uku unomuziva samudzimai wani uyu ndandisingatombomzivi paukanomutora ura kumuziva kuti anga ari wani wakanomutora kuti ndakamutora pagauti pamba panipa pamba pake painzi akarambwa akasiyiwa akagara aiwa kauri kuziva kamwanangu akarambwa nani nachimpaka eka ndiri kukubvunza kuti anga ari mudzimai wani anga ari mudzimai wachimpaka ndoshona yandoda kunzwa iye ko zvaanga ari mudzimai wachimpaka akakutaurira kuti akarambwa ndiani iye chimpaka akataura akauya kuzokuudza iwewe mushure mokunge usati wamuvhevha akakukliya ndiani kuti uyu hasisiri pamwe chete nachimpaka akandikliya kuti wakarambana iye akandiudza kuti ndakarambana naye ndobva wazoita sei mushure mazvo ndobva ndazoenda ndichitomupfima uye wakamupfimbirei mukadzi wemunhu akatora mukadzi wako uyu paaifambidzana ava vanhu handinobva ndatombozviziva kubva 2022 vaitongondinzvenga chete vachingonzvenga vachiita zvinhu zvavo handinobva ndatombozviziva ndakatozozviziva vaizova meseji pagroup nomwewo munhu kuti mushure mokunge uyu adzingiwa pamoab aenda unosiyiwa kusango saka ava taura kuti mudzimai wangu mudzimai wangu anga vakudhifenda audhifenda uyu kuti vanhu please batsirai munhu anorasiwa pasango chiichi saka pakazoita mumwe munhu akaisa meseji akati musanetseke navamai iboyfriend yavo yavari kudi kana ini kuno meseji ndakaitambira yaitaura kuti vanhu vari pasango handina kuziva ndini ndakatomubvisa pasango pacho handauziva kuti ndakamubvisira ava asi ndiri kuda kubvunza manje kuti waona meseji mwanangu yemukadzi wako tarudanana newe wakatora step ipi inini handina action andakatora but mudzimai paakaona kuti zvinhu zvabuda pachena ndopa iye yega ndopaakatora kuti akuda kusunungura akati kana muda kundisunungura zvina kuipa vakatanga kutakura mbacha dzavo mbacha chete shereni isati yauya but avava vanga vakaudziva kuti ndakatobuda kumba kwagoro but pavaenda kubasa vaitobva kubasa vachidzoka mumba mangu vachienda vachinobikira vachidzoka mumba mangu saka iwe wakapiwa shereni newe wapiwa shereni ndobva wamusiya ndobva aenda ndakamusiya ndobva aenda aenda wakazoita sei hapana zvandakaita uyu akamuwana sei taura zvese uyu akupa shereni aenda ndobva wasara waakuziva kuti uyu mukadzi wachimupaka waakuziva watonga usingazive nawo waakuziva because uyuyu wabata meseji wabva waziva kuti angaidana nachimpaka zvabva zvabuda pachena uyu abva ati regai ndikusunungurei baba shereni iri akuenda kuna chimpaka ndizvo munhu wese akuziva right abva aenda wabva wasara iwe chii chawakazoita kusati wawana ndakambogara ndakadaro but ndakazofunga kuti akasike kutanga mudzimai wangu achizviita akamboenda akanotoita mazuva akadzoka ane pamwiri kunge mwana aripo ndikamutambira nemwana iye
tikabvumirana apa kaka kechituru kuzviita saka apa handina kuzokwanisa kuti ndikati muregerere ndakangoti zvadisaidha ngangoita izvozvo ndobva ndasara pane shoko riri kutaura toda kuti unyatsobata iwewe zviri kunzi wakazofunga sei kuti uwana amaya zveavavo ka izvi tapedza uku zvokuti uchititaura kuti vakambodai iwe wakazozvifambisa sei kuti iwe uzive mpaka uri kuziva kuti ndiani mukadzi wako yanga yarevenged iwe kana yanga yarevengika nyatsobuda pachena kuti no inini ndakanga ndatsivo maitiro akanga aita mumwe wangu dare richinzwa kwete kuti uti apa wabata iwe uri nechinhu chemunhu andiwapanzwa taura zvakanaka nokuti apa toda kunyatsoona kuti iwewe ava vazokupa shereni inyaya yekuti zvanga zvabuda pagurupu kuti vari kudanana nani ndouyu kwavo iwe uchinyatsobuda pachena kuti uzive neavava uzotora kubva kune vavo zvakambofamba sei kuitira kuti dare kana raakunge richitarisisa nhauka rinyatsoona kuti iwe kuti uzoita izvo wanga uri pakutsiva here kana kuti wakanga wangowaniwo mukadzi wao usingazivi kuti anga ari wachimupaka ini ndanisiri pakutsiva ndakangoenda ndinowanawo mukadzi asi uchimuziva apa wanga wakumuziva manje kuti asiyiwa neuyu hongu nandakuziva kuti asiyiwa saka unogoti hausi kutsiva sei iwe uchidzokera kumunhu akakutorera mukadzi kuye uchinyatsoziva kuti handakuenda waiye akatorawo wanga uri kuti vanhu vadiki here vari pano naye mwana wakaroora vasingazive brain naiye uyu aiwa ndina chihure chamuri kuita apa toda kutaura zvinhu zviri chokwadi hatisi kuda kuti titaure zvimwe zvinhu tichiita kunzvenga ndokuti kana richinzi darika toda kuti tifambise zvazviri kuti iwewe mangwana kana woenda uchinzi dare rakusunungura kuti uchanigara nemukadzi uyu achinigara nemukadzi uyu parege kuzoita matemo pako iwewe pakanaka uri kupateerera pako iwewe makapana shereni ndo ratinoziva patsika yedu nechivanhu kuti kana vanhu vati havachadanana munopana shereni asi uyo muchinda uyu newake uyu havana kunge vakapana shereni tinoti vanga vari paseparation yokuti mumwe anenge achiti vakasangana vetengerana tumakokora vachifambidzana zvavo vakahwanda saka ndopata kuda kuti iwe unyatsobuda zvakanaka kuitira kuti mutongo wako nemumwe wako uyu zvinofananidzirwa here kana kuti zvinoseparatana ndopatiri kuti chinyatsobudira padare zvakanaka iwe wanga usingazive here kuti mukadzi uyu ndowachimupaka here mashure kwese kundati singatomboziziva wakazozviziva sei ndakazoziva mushure kunge izvi zvaitika izvi kwewewe pawakaona kuti ndozvazvave uyu ndiye akutorera mukadzi wako kwewewe kana dai wakanga usingadi kutsiva wakadii kunge wakamira ipapo wakati mai munhu uyu ndiye atora mukadzi wangu kuda kuti shoko rawakaenda naro iwewe kuna amai ndorekuti amai ngatichifambidzanai nokuti uyeni ndatorerwa wangu imiwo muri kusemewa izvi ngatichiendai ndokusaka amai havakakuda dai pakanga pasina izvozvo ava pakauya amai ava amai vakanga vasati vaenda vakanga vachiri kutodanana ava amai vachiuya vakatoziva kuti mukadzi wanhingi auya pane murume wangu ndobva vachitanga kunetsana saka pazove naizvozvo ivo vakatanga kunetsanirana manyaya ava saka vanetsanirana ava iwe ndobva wati chanzi changu ndawana uri kupateerera ndobva wakapinda iwe kwete kuti utitaurire kuti wanga usingazive imi muri vagarisani muno isi tingatadze kuziva vanhu vese vagere muno masabhuku atingatadze kuziva kuti sabhuku ningane mukadzi wakati ndinowanikwa ndaane mukadzi wake iye ane mukadzi wangu tatisingazivani patakamugadzawo sabhuku haana kuona mai mambo ivo mambo havana kuona mai sabhuku imi pama makagarisana muchicheredzana mvura uma musingazivi nokuti dunhu renyu rimwe chete rinei iwe ndomauri kugara muno chimupaka ndomaari kugara saka ndopandiri kuti wanga usingazive here chimupaka wakazotanga here kumuziva iwe pawamuvhevhera mukadzi chitaurira dare zvakanaka uchimpaka ndagara ndichimuziva saka chitaurira dare zvakanaka pawakafamba uchisvika pamukadzi wake chete ndakangofamba ndichitsvagawo mudzimai Alright mwanangu, right, regai tidai. Unga iwe zita rako unonzani? Memorani? Vabereko vako vari kupi? Vari ku? Shurugu. Masvingo. Vari kuzviziva here kuti wane mumwe murume?
ye vakaziva sei kodza ko uyo vanoziva here kuti wanga uinaye makarambaniswa nani ndakaramba hapana munhu wakapiwa goboro handambopiwa right handitoda kupedza nguva nenyaya yandiri zvandada kuita manje zvandoda kutaurira pana iwewe uyo warugara naye uyo wafanira kugara naye ndo ruling yandiri kutokupa iyo iwewe dzokera murume wako utange kurambana muuye kudare rangu hamuna kuuya iwewe waifanira kunge uri mumba mako wouya uchibva mumba mako wonditaurira zviri kukunetsa uchibva mumba uyo futi anofanira kunge ari mumba make wonditaurira kuti chiri kumunetsa chinyi achibva mumba nawo tsoro yangu yandoda kuronga pana hatifanira kuuraya chivanhu ndiri kuda kuti kana muchikwanisa kuuya nevabereki venyu next week muri kutogara zviri very illegal muchivanhu changu because makachinjana chekutanga chandoda kutaura kuti sei ndati makachinjana problem yauri kutaura iwewe ukateerera mumwe wako kuti akuti chii ati kodai ndakadzoka ndakatsvaga sahwira ndakati ndiyananise nemukadzi wangu ataidzokera here shona inoreva kuti chii aigona kunga anga aine kaperiod kekutaurirana nemudzimai wake 2 iwe wakanovhevhera pamba zvakaitawo uyo akavhevhera kuti papi pamba muri kuona kuti you did the same hapana akaita mhosva yakakura kupfuura yemumwe dzakafanana mhosva dzenyama ukatarisa kuti akavhevhwa ari pamba vana vakatodanana vachitotsindidzana kuti musa iye mimi ndiri kutokudhautai munofanira kunge makatodanana futi musati ava vasati vatomborambana ende nyaya iyi inolika paikatolika uchitaurirwa vamwe vacho vakatokupa advice enda uvhivho mukadzi wake kuzotora manje ndosini yekupedzisira but vanhu vanotanga vatombodanana handina chokwadi nezvakaitika now haunganditaurire kuti mukadzi wako ukatora zviri kunze kwemurayiro vabereki vanoziva kuti uyu ndio muridzi womukadzi iwewe vabereki vemukadzi vanoziva kuti iwewe ndio muridzi womukadzi now dare rangu harina kupasa akatonga nyaya yacho hapana kuti titi vana varambana mouya makatochinjana kudhara uyo aine mukadzi womunhu aine mukadzi womunhu dare rangu ritonge nyaya idzodzo kuti uyu mukadzi wako mudzokere kumba muchitaura kuti uyu mukadzi wako naimi zvinoita munyika muno mukaona masangana nedambudziko vana vangu rimwe zuva rekuti uyu ati d uyu wafa uinaye mutumbi wekufutira mumba muye mwanangu zvinhu zvinokliwa nematare pamanzwa jinda rangu richikutaurirai kuti makaita makuna ifanira kutozotongwa muno ndiwaya but pamukazviita kumba kwenyu makanyarara nenyaya yekuti zvinhu zvaachifamba zvakanaka uyu paakangoratidza kuti handichamuda ndopafuta nyaya which means vanhu vanga vatogadzira kamwe kamutemo kasingatenderwo pachivanhu kekuti ndatinyaradzaneni kutorerana vakadzi which is wrong kuratidza kuti even mamugere imomo maini momo vanhu vakatoona kunge kanhu kanoita nokuti hakana kuuya kudare kuzotaura kunzi kari wrong iwewe hautogari neuyu kana uchida unodzokera kumusha kwababa wako wakakupa authorization iyoyo usati wauya kuno ndechokutanga ichocho baba vako ivavo tinovasunga tinotonyora tsamba pano kuti hakuna baba vanongotaura nemwana kuti chinja murume munyika mangu ini ndisina kutonga nyaya hapana munhu akatonga nyaya inopa certificate yekuti vanhu vasiyana baba vofonirwa nefoni kuti ndaapa nemumwe murume kuti ehoi ndo zvavari kuita kana kwawezo naimi pachivanhu chedu ndizvo baba vaifanira kufamba vouya kudare rangu voripotera uyu kuti waramba mwana wangu akonzera mwana wangu kuti aende pane mumwe murume handi ndiyo shona here saka iwe ukanditi baba wakabvuma kuti ndiende pane mumwe uye ukamusiya futi mangwana wofona futi wotaura kuti baba ndaa pane mumwe baba woti ewei
shona yedu imwe chete, hatina kumbosiyana izvo. Even mandevere zvandiri kutaura izvi ndiri shona yacho. Hamuna kukliwa vana vangu kuti musiyana, hapana. Nhasi ndikada kuauthorize kuti uyu mwana wangu iwewe diwa newe, handiti ndiri kutokudisa kumurume wemunhu, iwe ndiri kutokudisa kumukadzi wemunhu, because hapana munhu akaauthorize nyaya idzodzo. Hapana akakupai mwana kana uchimuroora anobva pavabereki vake achienda pamurume, handi ndizvo here? Apa mubereki wacho murume wanga aina hera ndiamupa murume ka, which means imimi mama parents muri 2 evana, vabereki vacho havana power nevana vavo because mavachinjana. Iwe wakutoti mukadzi wangu wapiwa nani? Now nyaya ina kupera inodzoka mudare mangu muno. Ndichatsvaga vabereki vauya. Iwe vabereki vako vari kupi? Baba wakashaya, mai ari kurafungora. Very good. Ndawauya kuno next week nemusi wechina tovabvunza kuti makazviziva here kuti mwana akarambwa, veti naye handi ndizvo, asi iwe ndiwakaramba murume. Handi uyu ndiakaramba ndiakapa goporoka zvese zvandiri kutaurirai vana vangu. Ukati wavhevhewa neboyfriend wobva wapa goporoka murume wako mosanganisa mbiri, zviri ndani ubatiwe nenyaya yeurombe chete kuti ndiri kudanana nanhingi tokupa advice. Nhasi uyu wapa uri kuona mwana wangu ndiwo akusafa manje, wakusafa. Uye mukadzi uye wemunhu weboyfriend yako uyo agara tatata waenda mumba mako, shuwa unoda kuzviuraya, but ukatarisa zvese zvinhu wakaminamisa zvinhu zvako. Paukabatwa apa waifanirwa iwe kungoti zvino mundidini nhai baba ndakakanganisa zvavanza zvaitaurwa nedare, usina kuzokanganisa kechipiri futi kuramba murume wongoeta zvinzwa. Ndio pangadai pakabatwa uyu akauya kudare redu kuno, takatsaura kuti kwe wanga uchivhevha mukadzi womunhu sei uri pamurume, iwe ndiwe waita uhure, ndiwe wobva wapa munhu gupuro. Nai ndio chokwadi here? Ndizvo here? Munhu aifanira kupa gupuro munhu akanganisirwa. Nau tikatarisa imbai akanganisirwa murume asi ndiabva arambwa. Ndati musoro wangu ino uri kutenderera vana vangu. Ukaona uchiita chirwere chokuenderera uri pamurume, tanga kutarisa kuti wanga uchifamba sei. Ukabuda uchipinda uko, vanhu vanokuita kuti chibva waenderera boyfriend murume wangu wanga uchingatida kuona kuti unomudaira. Murume uyo anenge asakufambire because iwe unenge wangu wenguva yako chete. Saka zvirwere zvamunotaura zvokuende Mwari akakusika yachiti mune nguva yenyu yekuti munodaro zvodimbuka, asi ukaona zvisadimbuke pane ushereketwa huripo kuti either wanga uchifamba zvakaipa nemurume wemunhu, ndo panotangira nyaya idzodzo, vanokuseta vanhu. Saka toda kuti muteerere mashoko ari kutaurwa pano namambo, nokuti mambo pavari kupendera vachiita vari kukutaurirai masaidi ese. Ndachiona mai maamuchisimudza maoko, vabonya hana kuuya musi wamabuda imi pamba pemurume vachiona kuti mwana wangu uri kubuda. Hapana sabhuku akanga aripo, hapana mamba anga aripo. That's why manzwa mambo vanga vachitaura nemi nenyaya yekuti pari zvino hapana ari kubuda mumba make, maabuda muya achita hamusi kuita. Ndo muri kunzi ndo mumba mako maunga uchita hamusi kuita. Kusvikirira vabereki venyu vauya pozove nehurukuro dzichaitwa tichienda kumberi. Finalization inozoitwa ipapo kana zvichinzi mambo vagutsikana kuti zveshuwa zvinhu zviri kufambika apa zvakadai, babonyo vabva vachiziva kuti ava ndo vaamukwasha, vaakutuma dombo rakananga ava ndizvozvo. But already uko kwatene matsurundundu nyamutanga narwo ndo ndiye akatanga kupisa masango. Iye haana kuziva kuti neve yake imba ichatsva futi. Nhasi apa ari papeka ndomeno kanombotaurwa muredhiyo anzi baba nani kwapa wakazoonekwa muhotera ndo zvamada kutiitira panapa. Saka isa hatitonge zvichiitwa zvekuti amai nhingi pana pari kutaurwa tsika yekwazvimba. Isu hatisi kutaura tsika nemakonde kana yachipuriro kana yamakopi, tiri kutaura tsika yekwazvimba inoita kuti itigaidhe. Ndosaka maamuchiona mvura iri kudai munenge muri nemabiye mumusha umu akaipisisa.
saka ndoda kuti muteerere kutaura kwamambo. Pari zvino hakuna anopa anza yake. Ndandifunga zvakati kusvika vabereki venyu vauya ndopamunozotipa maanza enyu. Pari zvino mambo ndo ari kutaura. Ndozvatoda kuti muteerere pa. Hapana kudzwanyirira zvakati nyanyei. Ndokuti mubereki wako kana asipo panapa pakarurwa nyaya yekuti iwewe chitakura mukadzi uyu. Nhasi uri kunosvikofa yobva atanga ari mukadzi wacho mupaka. Iwe chimupaka watanga ari wanhingi. Pachabuda zvakanaka ipapo. Saka vabereki venyu vanofanirwa dzokerai pamamuri first. Dzokerai munzvimbo dzenyu. Ndinyatsonangana nemu one by one. Mumwe nemumwe ari paimba yake. Ndida kuona kuti chaachinetsa mumba mako chii. Apa handichazviona. Iwe. Uyu anga akakuroora here. Uyu anga akakuroora here. Sore baba kwete angasina. Vabereki vako vanga vachimuziva. Zvokungomuziva kuti zvokushanya. Saka chamuri kuti mukadzi wangu apa chii? Saka ndandati kunorisei msina pamukana kuchitaura. Hautaureka mwanangu uri musungu. Chandiri kuda kuti uchiita mwanangu uchataura musi unoya baba. Izvo zvino ukanditaurira mwanangu ndiri kurwadziwa. Chandiri kurwadzirwa ndechekuti hausisiri right nekuti hausi mumba mako. Dai wanga uchinditaurira uri mumba mako kuti baba ndiri kusangana nedambudziko iyi ndiri mumba mangu ndabatwa nechikomba nemhaka izvi. Kwete izvi zvawaita mwanangu hazviite. Nawo kuti ndipe judgment yekuti ugare baba vako vasingazive. Ukafira imomo ndoyanda kutaurira kuti uyu vana vamuri kuona kungwara vakadaizo. Ukangodzenda chete mwanangu kuti mweya uchataura pamweya. Vanouya pana kuzoti ndine chitunha chiruku nokuti ini ndinochaja mari yekuti munhu hafana kugara mumba 2 days pemutemo wedu muno. Nauko kana vabereki vasiri kuziva vanouya kuzovigani vachienda kunani. Iwe usatombogare nei mhosva. Unofana kumuwana after taita darira ndiri kutaurirai. Baba amai apa totaura. Uongu vana vangu mazuva ano hatikumanikidzei kugara kuti mupondane. Ndoda kuti mutibate zvakanaka. Kana manzwa kuti mwana womunhu hamumude musauraya mwana womuridzi. Matare edu anoti imbofambai kwana atete, imbofambai kwana abamukuru, dare remumba rimboongorora. Mobvapo moenda kwasabhuku, sabhuku voongorora. Timwe tunhu mufunge tinogadzirika. Timwe tunhu tuduku takakonzeresa kuti mudai. Asi tinodiwa tiri mumba matwo maturi kuitira imomo. Kwete kuti ndikutonge wa mumba isiri yako nhasi. Hakuna chinobuda mwanangu. Endi chaunonditaurira chinonzwika hapana. Nokuti wakutowe kuside. Even zvawanga uchikanganisirwa nezvawanga uchigonerwa hazvichabudi because hausisimo muimba yako. Dai wanga uri muimba yako imomo waitaura kuti muno ndiri kutadzirwa ichi neichi neichi. Nawo ndiri kuti inini buda uko mwanangu. Buda. Umirire baba next week iri kuuya iyi. Kana ndisisi kana ndimai vauye. Pamusore baba. Mashoko enyu ndikumanzwa uye ndikumaganichira. Pamuri kuti ndibuda ndichiendepi? Kwachimpaka. Waimba uchigara uno? Andikwanise baba. Ungu amandishasa kuti nditaure mukana. But ndinge ndichizokera kwachimpaka. Andikwanise nokuti ini tantiri vakadzi tiri vaviri. Asi tese takangoramba same time. Ungu amwedu vakangwara mukuta ndinge singambokwanisa isi mhosva. Karambwa tiri mwe chete ini ndakasara ndine pangu pavanga vanditsvakirawo baba vachiti apo ndo pauchararamira uri nemwana watakaita tose ndo papo. Vakoma vangu vakabva vasimuka vanga vatsvakawo kupwa kwavo kwamurondedzi ndobva vaenda. Baba ndobva vasara vari kwagauti ndokwakange kuri kwavo. Vakasara vega veko vakati kunoku nomo chigariko kune mhuri yako kunoku usachisvika. Zveshuwa ndikararama 3 years ndakagara. Taisava eji yangu tinodawo murume. Ndakagara 3 years ndakangogara. Kusvika baba vazouya kwandiri vandipfimba zveshuwa handina kuvaramba nekuti ndanda kudawo murume ndakabva ndavadawo. Ndangoti Mwari mabva nipi nekuti ndandarambawo 3 years upenyu hwangu hwakandiomera ndobva ndavaramba ndobva ndavabvuma ndobva ndati ndikutodawo zvemba ndinini ndatonetawo nditodawo zvemba ndobva tandi tinogara ndokusimuka kwandakaita nababa. Shuwa baba ndakavaoneka nemushure mokuti anga nditi ndakusunungura haana chaakabvisawo mba kwedu saka akangosunungura nemuromo ndakusunungura kana kwaona murume ndakukuwana wanikwa nezvako handichade handidzokerane newe kana ndikadzokerana newe hanzvadzi yangu maichipera anomuka
ati pamandemi makadzi andichakudai ndakusunungurai zvichiko ndasunungurwa ndopandakazowana mukana wekutege ndichidi mwawo ndakuenda ndiri pano padhuze tinge tichionana pane zvinenge zvanetsa pari pamwana asi musha wacho wari kuti ndiwake wanga uri wangu ndewangu nazvino wakanditsvakira iye kuti tichigara apa iwewe nemwana nekutoti kwagauti kwaigara mai vakuru mai guru tandiri pabarika saka ipota achiuya achifamba achiuya pandaigara wenyu. Tiri kuzvinzwa mwanangu, chandataura wachinzwa. Waenda kugomba rakatotora mukadzi wemurume wako ndopane mhosva chete. Dai wakaenda kune mumwe murume nhasi unenge usiri padare pana. Baba varume hamuna muno munyika ndakagara 3 years handina wandakaona kaya kuzondipfimba in 3 years handina wandakaona ino 3 years handina dare redu harisisiri nokuti riite unge gakava kupa mambo vataura kuti vari kuda vabereki venyu next week musi wechina. Uye handina kuti inini handina simba rokuti ramba wawada. Wazvinzwa mwanangu? Ndine simba rokugadzirisa kuti ugare zvakanaka kana uchigara. Asi tiri pamwe chete nevabereki vako. Tinofana kunzwirana. Zvawaisangana nazvo muimba yako yekutanga tofana kunzwirana nevabereki vako. Kwete iwe neni tiri tuti enda hako. Pamutema handizvo. Saka ndiri kuti kana uchibva apa unotonanga kuvabereki ikoko unotaura ndauya asi nanga ndawana munhu wangu mambo ati havana kutirambanisa nemunhu iye futi havana kutibvumanisa nemunhu futi upi iyeyo vakamirira imi kuti ndizotaura nyaya dzangu dzandaisangana nadzo muimba iyi imi muripo. Ndokuti vese vari kuona ava vazive kuti chivanhu chinofambiwa sei chete. Ndazvinzwa baba pane zvinhu zvimari kuti ndisimuke ndinde ushurugwi handisati ndaiva ndikuzvinzwa nokuti munozogona kunzi aripo apa handidi kukuona ndapa ruling tsvaga pamwe paunoenda chiri pashamwari chiri pachi 7 days izvozvo hazvipikiswe ndapedza. Ukaramba uripo ipapo uyuyu wamupinza dambudziko hombe pa 7 days dzandapa ibva ipapo. Mune machairman amachairedi akawanda unonokumbira kuti no mambo vanditi ndisuduruke panapa ndimbogara ndiri pano 7 days dzikakwana toenda nevabereki vangu kunotongwa. Kana kufonera vabereki vako vakupe mari uende kumba ubve nevabereki ikoko muchoya kuno musha wako handina kuti ndautora. Wanzwisa zvandikutsanangura zvese ndofana kuzozvinzwa zvaakutaurwa nemurume wenewe. Vabereki vauya ndopona nemari chirega ngochaitsudzura kuti ngautore vabereki vauya azozikanwa ari pano kuti ndianewe tichitaura tiri pano nokuti kana zvinhu zvichida kugadzirisika munhu ari kuda chinhu chake mumwe nemumwe ngaaone kuti adaidza munhu wake anouya pano ari kunzi ari kudiwa pano ndozvinoita kuti zvifambe. Saka iwewe kana wanga wakagara kwachimupaka ibva ikoko wandinzwa zvakangofanana zvandikutaura iwewe ibva ikoko zvokuti ndinozoenda kupi ndinoenda kupi hapana munhu anofira panzvimbo 1 vana vangu makura imi. Chandiri kuda ndechekuti mubve apa kwa 7 days dzandatonga murega kunge muri mese. Wazvinzwa 7 days iwe wazvinzwa 7 days then tozopedza nyaya yedu iyi inouya iyi inopera 10 minutes tinenge taipedza because zvimwe zvacho tadii tabata zvinoita kuti mwoyo wangu ugadzikane kuti aiwa tatonga pachivanhu chedu izvi zvafambawo nenzira yakadii yakanaka. Kwete izvi ndezvi zvinoita kunge kuchinjana izvi hazvitenderwe izvi tozvigadzirisa zvotaurwa. Vaberekiwo varipo uchitaurawo nhunha dzako ndakasiyiwa ini mazuva akati vabereki ndo vanenge vachitorerera mwana wavo kana muchiri kuyeuka kana muchiziva zvinoita mubereki anditi zvino nhaye mambo maamuchiti achagara kusvika rini mwana wangu handiti ndizvo takupasisana nevabereki tifambirane kuroorana kuti tifambirane. Izvozvo munonakidzwa nekuti dharing achifema kudai zvamuri kuona kudai. Kana mwana womunhu anyarara wakumutiza iwe wanga uchirara naye wakuenda kune munhu anga asingambozive mukadzi wako iye kuti munhu wenyu
zvino ini ndiri kuti kwete, muno mazvimba muno hatidaro. Chatinotendera iri gupuro rakapiwa nemukadzi uyu igupuro rinotambirwa nemurume atambira kudaro, robva raauthorizewa nematare edu kuti varambana vanhu vapi. Handi ndizvo nevana vangu, but munorambana vabereki venyu varipo. Mangwana vasapedare mhosva yokurambanisa vana vavo nevakwasva vavo. Tikangodaro dare redu rinopiwa mhosva nevabereki kuti nai mambo, kumairambanisa mukwasha vandoziva ini zvinondomuwana kupi nekuti ane pfuma yangu. Mapanzwa? Hamungodanha chete makambobika. Chandoda kutaurira vana vangu ndechekuti vanhukadzi makakosha, asi munozvikanganisa kukosha kwenyu. Wabika pano 2 days, hauso mukadzi womunhu here kana wabika ipapo? Wamushandira kamunhu wamubikira kawo. Wobva ipapo kuti handichamuda uriwe, hauna chawabhadharwa, hapana kana chabviswa, woenda pamwe futi wobika. Wabika ipapo woti inini pano panesa ndaenda. Vabereki vako vachaita sei? Unozikanwa kuti uri chiya. Atange tatonga matare edu, taripota zviri kuitika mudzimba, kwete kungoerekana ndaona munhu apondewa wakunditaura kuti chandamupondera mama ndichoti akapondawo mwana wangu. Nai ishona here? Unotanga enda mudare. So musi wani date rinenge richiti chi? Musi wechina? Ya 26 vana vangu modzoka, tinonyatsoivhara zvakanaka iyi. Pane rimwe dii rakatobvuma apa, kana mukateerera rakatoenda zvako pabai. Handiti nai? Pane dii rakabvuma kuti anonda zvinzoenda. Tinenge tichida kurinzwawo iroro kuti hai rakabvuma iyi. Koita dii rakabvuma kutambira gupuro. Riripo, varipo apa vakomana. Topedzerana ka nyaya dzedu. Ndosaka manzwa dzimwe nguva Shona yambotaurwa newe kuti kuno kwa mambo yauya sei? Mambo enzo? Reason ndiyoti yauya nekuti uyo warambiwa papeya iyi yanga yakakwanira naye. Warambiwa. Saka isitabva tazivawo changa chiitika munyika kuti chinhu cheche achiitika achidiwe. Ndokusaka marambana hazvitenderwe. So munouya totaura. Vanhu munotanga marambana mugadzira matare enyu kuti uyu tingazouraya nesu. Saka tati aiwa taakuseparetana zviri pamutemo. Uyu wozikana kuti agera apa ari ega ofambirwa ororewa ikoko. Hapana murume anozoteera kuti mukadzi uenda akumuda. Ayo. Kana kuklemiwa kwamuri kuona kuri kuitwa apa kuklemiwa kuti munhu aitorerwa mumba. Hazvisiri zvokutorerana mumba vana vangu. Hazvitenderwi. Tinongochengetedzana takadaro. Zvakafanana nekuti waivhura imba yako mwanangu iyo iyi. Wokubata zvakanaka murume wako wokuda. Wouya futi uyu unotora mumba. Iwe uripo. Unofara iwe. Unotosumuka futi kuuya kuno kudaro kuti murume wangu aenda kunotora mukadzi womunhu. Nekuti atiza. Akusiya. Hazvina kunakira iwe kana kuipira iwe chete. Zvakaipira munhu wese. Nhasi muri kufaridzana. Munogona kungoita yakaitiwa nemumwe wako wogere nayo. Rudo rwachinja. Unouya futi pano. Saka ndatingozvigadzirisai. Handi ndizvo? Ndatizvigadzirisei zvifambe zvakanaka. Kana wakarambiwa it's fine. Gupuro racho tenge ichiriratidzana nevabereki. Iri gupure. Uyu wobva wabuda D. Handi ndizvo? Bereki akagara apa. Uyu akarambiwa tokuisa kusaidi. Zvapera izvo. Asina kurambiwa akavhevherwa pamba ndeupi? Ndizvo handiri kuramba kai. Mvana dzizere mumuruti varume mvana futi dzirimo mvana dzina vakadzi dzakawanda, but kungoti vanenge vachingofunga kuti iyo nyaya yekuti ukasiyiwa pamba pawanga uri unenge uchingonzi wakarorewa. Handi ndizvo? Because pamba pawakasiyiwa uyaiuya kumashure vanhu vanenge vachimuona achiuya chimupaka kuti pamba pani pachimupaka. Havachakwanisa kukuvhevha vakutya futi kuti ndikamuvhevha ari pamba apa. But ndepako vanhu havazvizive. Handi mainzwa iyi. Vanhu vakaziva kuti munhu haana munhu uyu vanomutsvaga. Tanzwana naka? Vakaziva kuti munhu haana munhu vanomudii? Vanomutsvaga. But ukaramba uripo ipo pai
unotozikanwa newe mudhuze handi vanongai kuti mukadzi wachimuti hauvhivhike right ndofunga tapedzerana chibva izvenyu ipapo right vanoti